Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Toya kumchinjiko ubofu neorombo hadini chimwe chiro asiru pone soroto no simbi rakunewi ye pa Calvary dinofu kama pasimu ndipo beseini Jesu ndo tukuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura tinozo kuchenura dosimbi birakunewi Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini ndapaje sekudewi jiroje seje pasi moyoje nemuwiri uwewe Yunarini dosimbi rakunewi Yeye pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi rakunewi munezi zito zenyu zinona rapaini eropa rora Kristu dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini Jesu likuya moyo wangu
wachenurwa piriku na Jehova ndo simbi rakudembi Yeye pa Kalvari Dinovu kama pasi Ndipo neseidi No simbi rakudembi Yeye pa Kalvari Dinovu kama pasi Ndipo neseidi No simbi rakudembi Yeye pa Kalvari Dinovu kama pasi Ndipo neseidi Ndipo neseidi Ndipo neseidi Ndipo neseidi. Kwa zuva yavana vaMwari tasanganiswa zvakare muzuva ranhasi kuti tidzidze zvimwe zveukuru hwaJesu. Ndinovimba kuti makasimba kwose kwamuri. Ngatiwanei nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai Mwari nemukana wamatipa kuti tiuye pamberi penyu. Taurai kwatiri zvamunoda kuti tinzwa manda isati yarira Mwari. Reveal unto us the deep secrets of your word hidden in your word Mwari. Tauraiwo kwatiri mazera edu akasiyana. Zvese zvaitwa zvapera mugochengetawo mazita edu mumboka youpenyu. Muzita raKristu tanamata nekutenda amen. Na muzuva ranhasi toda kudzidza pamusoro wenyaya unoti power in the name of Jesus. Power in his name. Power in his name. And pana John chapter 19 pa verse 17 to 20. John chapter 19 pa verse 17 to 20. And he, bearing his cross, went forth into a place called the place of a skull, which is called in Hebrew Golgotha, where they crucified him, and two other with him, on either side one, and Jesus in the midst. And Pilate wrote a title, put it on the cross, and the writing was, Jesus of Nazareth, the King of the Jews. This title then read many of the Jews, for the place where Jesus was crucified was nigh to the city, and it was written in Hebrew, in Greek, and in Latin. Musoro wedu wenyaya tati power in his name. Power in his name. Taverenga pfungwa. Jona achinyora nhoroondo ye crucifixion ya Jesu. Unoti apedza kuronda Kristu abva kuGetsemani. Obva aronda Kristu achienda pamberi paCaiaphas. Obva aronda Kristu achienda pamberi pa Annas the high priest. Obva aronda Kristu achiindisiwa kuna Pilate. Pilate obva amutonga kekutanga, obva ashaiwa mhosva. Ashaya mhosva, obva ati anzwa kuti Herodhi anga ari muguta, nokuti anga ari mazuva ePassover. Obva atora Kristu omuindisa kuna Herodhi. Herodhi obva anosvika, obva amoka Jesu, obva ataura zvese zvaingazama kuita. And Herod feared to execute a judgment upon the Son of God who was innocent. Obva amudzosera kuna Pilate. Amudzosera kuna Pilate. Pilate unomutonga, obva abuda, obva auya kuvanhu navaprista navakuru. Zvikanzi varume muchenda uyu ndamushayira mhosva, asi ndichamurova ndobva ndamuregedza hangu. Asi manzwi avo akakurira Pilate. Pilate akurigwa namanzi avo. Anosvika pakunoti mudzimai wake auya nemwadi yanyorwa kuti have nothing to do with that just man.
For I have suffered many things today in the night, in my dreams. Anyora zvakadaro, Pilate unogeza mavoko. Obva ati murume uyu ndamushaira mhaka. Ropa rake ngarisatsvakwa pamusoro pangu. But the priest the multitude vanoti ropa rake ngaritsvakwe pamusoro pedu navana vedu. Vapedza kudaro, Pilate delivered Christ, who had no crime, to the crowd and to the mob to be crucified. Then patiri kusvika pana vhesi 17. Zvobva zvanzi him bearing his own cross. Unoinda to a place which is called the place of skull, or in Hebrew Golgotha. Verse 18 yobva yati where they crucified him, and the two other malefactors, kana kuti makororo, one kurudyi, one kuruboshwe. But verse 19 yobva yangochinja all of a sudden. Yobva yati Pilate wrote a title, and he put on it, on that cross, a writing which was written, Jesus of Nazareth, the King of the Jews. Jesus of Nazareth, the King of the Jews. And that writing, verse 20, yobva yati yakaverengwa nevaJudha vakawanda, nekuti panzvimbo yakarovegwa Jesu paiva panzvimbo yanga iri padhuze neguta, ikaverengwa in Hebrew, ikaverengwa in Greek, ikaverengwa in Latin. So pfungwa yekutanga iri kuti zita raKristu nemhaka yaari kupomerwa, Pilate wakashaya mhaka nemhaka yekuti rangarirai vanhu vaMwari. Pacross painzi munhu ari kunorovegwa pamuchinjikwa, paiswa placard pamusoro pake yakanyorwa mhaka nengava nekudarika kwake kwaita kuti arovegwa pamuchinjikwa. But because Pilate had failed to find a mhosva yaikodzera kuti Kristu arovegwe pamuchinjikwa, Pilate unonosvika obva angonyora kuti Jesus of Nazareth, the King of the Jews, and he wrote that inscription in 3 different languages. The first language, a Hebrew language, which signifies the people, the religious people. Kuti the religious people vaifanira kuverenga kuti Jesu, King of the what? King of the Jews, warovegwa pamuchinjikwa. Obva adzika yanga yakanyorwa also in Greek. Greek yanga iri language of the learned, yanga iri language mazuva Jesu yavanhu vaitsvaga zivo, yavanhu vainzi vari learned. That's why Paul achinoparidza unoti nokuti maJudha anotsvaka a sign. They seek after a miracle or a sign. But Greeks anotsvaka zivo, they seek after knowledge. So those kunzi the inscription yanga yakanyogwawo even in muchigiriki zoreva kuti Kristu ari kunzi Jesus of Nazareth, the King of the Jews. He is a savior even kuna vanhu vanozviti ndevanoita zvokudzidza. So vanhu vanozviti vanoita zvokudzidza even naKristuwo ndi mambo wavo, ndi savior wavo. Pfungwa number 3 yobva yanzi yanga yakanyorwa also that inscription yanga yakanyorwa in Latin. Latin munguva iyoyo rangarirai kuti the Roman Empire was ruling during that time. The Roman Empire painoita rule zvaireva kuti the language yeLatin yanga iri language ye the royal family, yanga iri language yevanotonga. So naKristu uyoyu, it was designed by God that the inscription inyogwe even in Latin kuti nevanhu vanotonga vanoita nezvekutonga pano pasi vazive kuti Kristu ndi mambo even pano pasi. But anodzika Pilate anyora, apedza kunyora in Hebrew, in Greek and in Latin, zvakanyogwa zvacho unoti Jesus of Nazareth, the King of the Jews. He is the King of the Jews. We are living in a time where people, they only want a savior, Christ. But yet this same Christ, he wants also to be a king in our life. This same Christ, Paul achimparidza unotsanangura pfungwa iyi pana Timothy wokutanga chapter 1 verse 1. Unoti Paul
an apostle of Jesus Christ, by the commandment of God our Savior and the Lord Jesus Christ. Arikutsanangura pfungwa ipo achiparidza pamusoro paJesu. Unobatanidza mawaya unoti Jesus is a Savior, but hagumiri kungova pamuponesi chete. He is also the Lord of our lives. Titus chapter 1 verse 4. Paul unotsimbiridza pfungwa iyi zvakare. Anoti to Titus, mine own son, after the common faith, grace and mercy, peace from God the Father and the Lord Jesus our Savior. So arikubudisa pachena po kuti mchinda unoinzi Jesu hafaniri kungova a savior chete muupenyu hwako, but he needs be also a king in your life. Peter wechipiri chapter 2 verse 11. Peter achiparidza unoti, for so an entrance shall be ministered unto you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. We are living in a generation yekuti generation inongoda a savior chete kuna Kristu, havadi a Lord and a master in their lives. They would want to do what they want to do. They only need a saviorship of Christ. But yet Christ are package muupenyu hwedu. He needs be a savior and a king in our life. Else hagoni kuti seva achingori a savior chete Kristu. Nemanga kuti akauya muupenyu hwedu unofanira kutiudza zvekuita. We are living in a generation ina vanhu vanongoda Kristu anoponesa chete but asingavavudziri zvekuita. Nekuti kana Kristu akava a king in our lives, he can tell us that we should dress this way and we dress that way. He can tell us that we should eat this way and we eat that way, because he is a king in our life. So Pilate, through inspiration unonyora, he is the king of the Jews. And Paul, through inspiration unonyora, he is a Lord and Savior in our lives. We are living in a generation. Yakafanana ninotogwa pana Judges chapter 17 verse 6. Inotsanangura pfungwai, inoti in those days there was no king in Israel. Underline the word, there was no king in Israel. But every man did that which was right in his own sight. Every man did that which was right in his own sight. Inodzogorora futi pfungwa iyoyo, Judges chapter 21 verse 25 foot. Yobva in those days there was no king in Israel, and every man did that which was right in his own sight. Iwai vana vaMwari, Israeri inombosvika pane imwe nguva yakararama kusina madzimambo muna Israeri, kusina making muna Israeri. And zvaiitika mumwe aigona kungofunga kuti izvi ndo zvakatonaka obva atoita. Ndo panguva panonzi mwanakomana wokwaLevhi, he took a concubine, atora a concubine, aita sojourn in one of the tribes. His concubine anotorwa obva arepa with many that tribe. And mangwana makuseni achibva amuka nobva acheka concubine yake akasenda to the 12 tribes of Israel. Nemhaka yekuti there was no king in Israel. Every man did that which was right in his own sight. We are living in a generation iri kutaura kuti chokwadi is no longer absolute. Chokwadi chava relative, chokwadi kwandiri, chokwadi kwauri, zvakasiyana zvinogona kusiyana, but yet we are worshiping the same God. But pana patiri kudzidza pfungwa iyi, it might be that you have dethroned King Jesus in your life. That's why tichitaura kuti handioni chakaipa nezvivi zvatenge tichiita. That's why tichiona kuti handioni chakaipa nekamufambiro kakaipa kandiri kuita. It might be kuti takaita dethrone the king in our life, tikangosara chete tichitsvaka a saviorship of Christ only, tisingadi the lordship of Christ in our lives. Acts chapter 4 pavesi 12 tichindirira mberi nepfungwa yepower in his name, Jesus of Nazareth, King of the Jews. So Peter anoti achiparidza after Pentecost asangana
chitachi zhinji chauya chikagara achiparidza anotanga kutsanangura pfungwa ronda nhoroondo yekuponeswa kwevanhu vaMwari. Unonosvika obva ati neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. So achiparidza Peter unotsanangura pfungwa iyi obva ati hakunazve rimwe zita rinogona kudamwa pano pasi tikagona kuponeseka. Munyori werwiyo kwedu obva ati hakunazve rimwe zita ringadamwa pano pasi kuti riponese. Even rasekuru, bishopi, n'anga kana muprofita haagoni kudamwa kuti aponese. There is only one name inogona kutiponesa, izita ndera Jesu Kristu. That's the only name rinoacceptika pamberi paBaba. Iwai vanhu vaMwari siyanai nekutevera vanhu nokuti vanhu vanofa. People can disappoint you. Ukatevera vanhu uchiti uyu ndiye mbiru yokutenda kwangu asiri Kristu Jesu, anogona kukutsausa newewe unotsauka. Ukamuona achiita zvisina kururama unogona kukuunika nemhaka yekuti you are following a person, not Christ. So there is no other name pano pasi rinogona kutiponesa kusara kwezita raKristu. Peter unoti hakunazve rimwe zita ringadamwa pano pasi kuti rigone kuponesa kusara kweraKristu, nokuti salvation is hinged upon the name of Christ alone. Acts chapter 10 verse 43. Peter achitsanangurira Cornelius, unoti kuna Cornelius achitsanangura pamusoro paJesu, to him give all the prophets witness that through his name whosoever believeth in him shall receive remission of sin. So Peter achitsanangura kuna Cornelius pamusoro paJesu, unoti that same Jesus who was crucified, to him through his name anotenda kuzita rake acharegeregwa zvivi. Iwai vana vaMwari, munyori werwiyo unoti his name dispels my guilty and fear. His name dispels my guilty and fear. Oh, that no other name but Jesus. You can say, oh, how my soul delights to hear that name of Jesus. That precious name. A peace of mind when I speak of that name. When I preach of that name, when I speak of the name of Jesus, it has power to dispel my guilty and fear. Oh, that Jesus, the name that charms our fear. Blessed be the name of the Lord. It is the music in the sinner's ear. Rangarai. Even mapofu aitakawa pamusoro pezita raJesu asina kumboona nezvake, but vangowa vaitaura kuti Jesu mwanakomana waDhavhidhi ndihwirei ngoni. It was through calling that name that they found salvation in Jesus Christ. Matthew chapter 1 verse 21, when Gabriel was announcing the birth of Jesus, and she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. The name Jesus means that people should be saved from their sins, not in their sins. That's what the name Jesus depicts. His name on its very own inotsanangura havoc in the kingdom of Satan, because it speaks that people can be saved from their sins. The very name Jesus signifies that humanity cannot be saved in their own sins. Isaiah chapter 9 verse 6. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. So Isaiah his name shall be called the Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father. So in the teacher who was sent of God, heaven gave to man its greatest and best blessing to humanity. And in his name, he speaks. His name, his very name, was a name which dispels our guilt and fear. So you can see through Christ, heaven has communicated even
every ray of divine light to the human family which was darkened and plunged in sin. So the announcement of his name, kuti ari kuuya Emmanuel, God with us, he is coming to dwell even in our midst where sin is taking reign, but he is going to dispel that sin. He is going kushaisa simba chivi chawana simba chawana kugaro hwacho pakati pedu. It's aboard, it was with us. His very name speaks that we can have victory even over sin. His very name speaks that he was given unto humanity. Iwai vana vaMwari chinonzi kupa hakusi kukweretesa. Vanhu vazhinji we think kuti Mwari vakapa Kristu vakadzoka vakamutora akadzokera to have the glory which he had before the Father, before he came on this earth. But kana verse ichiti, unto us a son is given, unto us a child is born. Iri kutsanangura pfungwa yekuti ndikapa, ndinopa, ndisingazotevereri kuti chashandiswa sei. Ameno kana muripo cheche. Kristu kana kuti Mwari vakapa Kristu to the universe, so that Christ, he will be identified with humanity even for eternity. We will forever call him our elder brother. That's why Paul kuna Hebrew achitsanangura pfungwa iyi unoti he is our elder brother, because he was given to the human race for eternity. His name shall be called Emmanuel, God with us. God with us. Munyori weriondo farira unoti there is no other name like Jesus. Tis the dearest name we know. Zikanzi tis the angels' joy in heaven. Tis the children's joy below. Even the angels, they desire to call upon his name. Tis the sweetest name, the dear name. There is no other name like Jesus. All that when the heart with grief is sad, there is no other name like Jesus. Iwai munhu waMwari aude kansela kana chivi chikakushungurudza. Sazvineta nekuinda kuvanhu havagoni kusorovha nyaya dzako. There is a name which you should go, and he is ever present. He is ever near to help a sinner. He is ever near to extend a hand to an ailing sinner. Call upon the name of Jesus. Don't call upon the name of your brother. Anogona kuinda achitaura pamusoro pezvivi zvako ukamuudza. Ukadana mfundisi vanogona kuinda vachitaura pamusoro pezvivi zvako kana kutodisturbeka kuti ndandisingatarisiri kuti mutende akadai angaita zvivi zvakadai. I say to you munhu waMwari, dana zita raJesu, he will forever give you peace. He will forever give you a helping hand kuti ubude muchivi chakushungurudza. Muimbo weriyo anoindira mberi obva ati, tis the hope that I shall see him one day, when in glory he appears. Tis the hope that I will hear his welcome, that my fainting spirit cheers. So this very name, his very name we've called, he will forever come. Though he may delay, but ndoziva kuti anovia kuzokubatsira. Call upon the name of Jesus, for it has power even to vanquish all zvatinogona kufunga kuti zvatishungurudza muchitema. Chitema chatishungurudza musoro medu. Zvese zvinoitwa nesimba rekudana zita ranai, rekudana zita raJesu. Rangarirai kuti he is the desire of nations. Adam would call him, he is the seed of the woman. Abraham would call him, he is the promised one. He is the promised one. Jacob, he is Shiloh. He is Shiloh, the lawgiver. Genesis chapter 49 verse 10. Jacob is Shiloh. So he has different names according to the situation. He is the provider. He is the sin bearer. He is the forgiver. We can call him at any time. He is the friend who is ever near. Job, I know that my Redeemer liveth, and one day he shall arise. Isaiah is Emmanuel, God with us. Jeremiah calls him, he is the Lord, our righteousness. When your character is soiled with the mud of sin, call upon him, he will dress you. Call
call upon his name, anouya obva akupfekedza his righteousness, anokupfekedza garment rokururama kwake. Daniel anomuti he is the Messiah. He is the Messiah. Hosea anomuti he is the Lord our memorial. John the Baptist anomuti he is the Lamb of God which taketh the sin of the world. Even the demons mukanaverenga Mark chapter 1 verse 24 vanotoziva zita rake, vanoti we know who you are. You are the Holy One of God. You are the Holy One of God. So simba riripo in his name. We need to call upon his name. The Socrates, they taught for 40 years. Plato, he had his 50 years. Achidzidzisa. Vana Aristo, they had their 40 years. Achidzidzisa. But Christu, only 3.5 years. Tika eda the 130 years of these great minds. Vanogara vachitaugwa, the Greeks, vana Aristo, Plato, and the Socrates. Their influence haigoni kuinzana nea Kristu yakaitwa in 3.5 years. His name speaks of an influence that transcends even the vilest sinner anoponeseka akadana zita ra Kristu. Haarambe anyerere if a sinner cause. Wadi kudana zita ra Kristu. Umbosiya kudana vanhu. Munyori werwiyo anoti hakuna zverimwe zita ringadamwa pasi kuti riponese zvikaikana rasekuru kana bishop kana n'anga kana muprofita hazvigoni kutiponesa. Let us call upon the name of Jesus. Let us call upon the name of Jesus. Philippians chapter 2 verse 9 yapedza kutsanangura pamusoro paKristu kuti akasiya denga akauya kuzotifira, and he humbled himself even unto the death of the cross. Anonosvika obva ati wherefore God also yet exalted him and given him a name which is above every other name. He was given a name which is above every other name. When we call upon his name, God takes time to listen because we have called through his name. That's why even when we pray, we are judged in the name of Jesus, because it is the only very name which can be accepted before God. It is the only very character which can be accepted and can be recognized before God. So you can see that the name of Jesus, every knee should bow, of things in heaven and things on earth and things under the sun. We need the name of Jesus. Call upon the name of Jesus. Muimbi wa Rio anonzi George Ounce anoti achimba unotsanangura pfungwa ikobva ati take the name of Jesus. Take the name of Jesus, child of sorrow and woe. Tora zita rake Jesu iwe mwana wenhamo. It will comfort and it will joy give you. Zikanzi take it wherever you go. Hope of earth and joy in heaven. It is the hope of everyone in earth, and it is the joy in heaven. Angels, they love to proclaim the name of Jesus. You can take the name of Jesus with you. Child of sorrow and woe. It is a joy and comfort thee. Take it wherever you go. He will forever take time to listen to you. The panopasi vanogona kukuignore. They cannot have time for you kuti vaterere kushungurudzwa kwawaitwa nechitema. But I will say to you mangwana nano, dana zita ra Jesu, he will forever hear you. He is a present, a friend, a present helper in times of need. If we call upon him, anouya chete. Kana vana Jairus vakambomudana and he came and solved their problems. Kana even vana Zakeo vakambokwira muti vakamudana, he came and he dined with them. Itsika yake kuti akadamwa zita rake unotomira chete. When I blind Bartimaeus, they called upon his name and he stood still. Akasiya the multitude to go and attend a blind beggar because he had called upon the name of Jesus. There is power in calling upon the name of Jesus. Call it and you will see the answer. Call it with a sincere heart and a sincere call which needs help from that name. You will forever come to your rescue. Call upon the name of Jesus. It has power. There is power in calling upon the name of Jesus. Katina Matei.
Baba wedu ari kumusoro kudenga, toda kutendai nemukana wamatipa matidzidzisa kuti we should call upon your name, and there is no other name which we shall find salvation upon this earth save in the name of Jesus. Teach us to trust your word, that whatever it says Mwari tigone kuzvitevedzera, tigogona kuzvirarama Mwari, nokuti shoko renyu rataura kuti it is only in calling upon your name patichawana salvation. Hatigoni kuwana salvation mumatsekuru edu, mumabhishopi, mung'anga kana vaprofita, asi Jesu zita rake ndiro rinogona kutipa salvation. Teach us to trust your word, and as we are going to go throughout the day, Mwari, tichengetedzei mutiitirewo zvakanaka Mwari, and remind us each and every day that we should call upon the name of Jesus, the name which has power even to save, the name when called denga harirambira kanyarara, the name kana tikaridana, Jesus, come to our rescue. In Jesus' name we pray, amen. Uripo wemutsandie Jesu andofarisa varombo inzwa izwi ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvitadzo zvasunungurwa inzwa izwi ra Jesu fambanyi naye kudenga tigereko na Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu mbiri kunyenyea Mwari ndinodawira Jesu ndinodisa zita iri ramuponesi Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvimwendata dzandinoda kunzwa zita ra Jesu moyo wangu wanyaradzwa ngezita ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu apo iye achauya nembiri neupenyu tichafara kutaura ruponeso rwa
Jesu zitara keritenwe zitara kerikuzwe zitara keri